Kanengo Oyora Pavana Kanengo I am going to go to the house. I was so happy to be here. Tichisa sikuru gore ne richipera kudai tinozanyaenda kanyanyoona yakanetsa pana inyaya yegopeki to senda tichigona vanhu zviyani amadzava mamato tine muroyo wavo ndizvozvo process yacho kuti muroyo yavo yese kuri negopeki to senda zvinofamba sei tichi pina mugore nyowanda topinda process yegopeki to senda hainetsi tine mushongo watinawo panapo watinoshandisa tikatona munhu kuti muroya uroya munhu anogona kuti achitoroya zvishuwa obvanisa peace order obva tanga kuchera maruto wangu kusvikira pamba oda kutoedza kutora naye vatanga tokugumbukira iwewe zvokuti une mwana wako mumusha kuti munokwanisa kuya naye sei saka sitakazongoona way forward yatakangoita ndekuti tokona kugadzira mushonga munhu uyu anongonzwa ega kunzwa mwoyo wake kuti agandiende pamwe zvinhu zvinazvo ndozvikonzesa maproblems kwamwangu unoona akuzongosvika kuna vaya sekuri ndaita sei ndauya ndoda zvinhu zvangu zvite sei zvidhisi like zvakatangona nadzikiti tete vaifamba neshiri yavo zizi raifamba naro tikavabvunza paye tikati kuchii zvikanzi shiri yavo yandoshanda naye tikasi mavhidhiyo rekumashure munenge muchiona saka gobi kutisenda shuwa ndiyatipa mbiri kuti sekuru Kanengo anoita basa kune vamwe vandakaitirawo magobi kutisenda asati aita musanyenye kuchema zviri kufamba zviri munzira mumwe wavo ndongofona sekuti zvakazokuita sese zvamwe zviri kuita aiwa I'm going to go to the grass. Auya pana apo tsanangura kuti hano muzikuru uri kuona nhau yako iwewe muroyo wako ndowe pejo ndi baba vako handiti mwakazviramba taazvingati baba vangu neruro raanondipa chachaivo zvifa zvakaita kuti siso ako handitete topatozi muchipinda pagrasi apinda pagrasi anobva vaona sekusho munhu ndamuona iwo zvamanita zvinhu kupinda pagrasi inhau yekuti inharo dzemuzukuru anongati hai ini handisi kukutsika sekuru munkunyepera kuti nini baba vangu inini anga ndiroi kanda mai angu chachaiva anga ndiroi I don't know what to do. Uchazocheka paglass up kuti gobe kusenda yange yapapi
tokuudza kuti kupisinda kwaisira pakati pakati pazvoda kugadziswa tokugadzisa zvino izvozvo tokataita kuti kupisinda kuzvira kuzvira zvakanaka ati tichitesa sekuru imwe nyaya yakanetsa kuri rinere mudare menyu inyaya dzesatanism zviri kubvane kupisa Satanism yakakura masatanism akasiyana siyana kune satanism ye inotangira pachikoro toya satanism inotangira mukuwirana imwe ushamwari imwe mukudanana andofunga nyaya yakatopa gore rinori inyaya yesatanist wangwazo nukufunza naise kutomboti rumbi na rose anditi alipambiri ndiani pasukurai kukunauka ndikati mabasa akasiyana abati rumbi akari kumberi kwazi mabasa akabati rumbi akakura kudarika rose rose anaye yake futi ari kumberi umwe akati kukumerisa tomboisa merisa sekuru andakuzowana hanza zvangu ipapo zvangu kana neni sekuru ndinosangana nemupfudzi tikumerisa narumbi na rose tovaisa apasikana andingari pamberi ndiani but ameno ndikanomboisa kwazuku ndati ndimbobvunzabvunzawo tomboti ndatora hangu merisa ndatora rose ndatora rumbi ndowana mukaona kuti kuri dzimwe satanism dzatakaita kapisira dzasfambudzira mumamedias anditi ndinoda ndikakuinfeza ndoda kuti mundipo anza kuti waunoona iwewe kuti merisa na rose na rumbi ari kumberi ndiani kana wamuziva unondifonera kuti sekuru number 1 ndinei ndakaona mavhoti achawana namba iwewe with $3 Izo zvinhu zviri raiti ndine vamwe vanhu vazukuru vari kunditenda vamwe vari kurupa varikufara nazvo kuteera tinoda but nemamene andingaita sesho uri kunzowo unoziva here sly tichitanga basa panapa ini zvemidhiya ndasingazvizivi ende inini hana unovhorondiya kuti ndoda midhiya ndimakauya asi kuti basa ramaita minonatityisa makaramba munhu aipenga tikati hongu ndime sekuva zvikanzi wengu ndofunga kuti tititi vaitoramba kutiisa namba kudzaiwa musha wa 1 kusvika iwe ndo munhu 1 wakazobvisa namba dzasekuru Kanengo utaona chizeti wo mubenzini rakarapwa kupi rakarapwa anditi saka kuteera tinenge tichida ende unoona patikatanga vanhu kazhinji vaitoshedzera pamacomment sections wamuona atanga drama rake anditi drama muchida nemadrama zvisho auya anogona aunogona kuita anokanyora drama yoga unoita mara vamwe vaiona nemaonero yavo anditi but vanhu pavakazonyanya kugutsikana kuti saka zvino zviriko izvisho pana Rose satanism yauraya mai va Rose tazoenda kugokwe vanhu vachizonoda ndokugokwe tupasita kuti nyaya yarumbi tikazoenda kuhonye vanhu vakazoona ingwani zvinoitika tikazoita nyaya yekwama iku kwamtare kwatenda kune gomo kuya kuya kwamtasa vana chizozoona sabhuka aripo tichidi pa vana kasona saka zvinhu zvinoitika saka izvo so far kuna munhu achaisa comments kuti watanga drama unongoti sekurubatsira ini munhu yaisa kurubatsirei ani mazvona saka tine nyaya dzitini tichiita dzekuti dzimwe dzombo tinogona kukundikana kuita tuma muzvo kuti anopa zvinhu zvange mushonga uyana izvo tine imwe nyaya iri panapa yamwe baba vari panapa vari kuuya vana vavo vese vanevakavatokuvara misana baba vatoa zvinhu zvavo kuvana zvokumusha zvokuoya vatoya nazvo panapa vatofanira zvitobviswa vakanotora vakakuwana baba vavo but izvo sofa baba havachakwanisa kana kuti vana vavo vese vakakuvara misana havachakwanisa kurana navakadzi but vanonamata kumadzibaba inyaya dzedzichiitika muvanhu zvimwe zvacho zvinoshamisa zvinotyisa zvasingagone kunzwisisa bcause nyaya yeuroya ainzwisisi kana kukori chacho ainzwisisi asi mana ndikuudza kuti ini ndinoroya ndimujenya memunhu ndakabata mushonga ndakadai ndisatanisti tinofamba mhepo auzvinzwisise bcause wausi wausi mazviri ani mazvona saka zvangofana nditora mumwe wangu kuti kana usati wambobirwa haugutsikani kune mbavha kana usati wamboroyiwa haugutsikani kune chinyi kune varoyi asi musi waunoroyiwe kuti waroyiwa nemuroyi zvechokwadi chokwadi ndikonomhanya kunokutiti
show Sekuru waro yarivo. Nufunga kashinji tu abatu kita kugumu watu pina mtu mori glass. Shati mori duga iso kuna mwanu hakapito yenda police. Asubuhi wana utakana mbusa kapinda kafika mwama mwanzo jimu shout. Asimuzi wana ta accident kati muzi wana biwa. Police ni kupu asinde mwanu tasi mwanu tuwa. Kila tia kazi mbatu uchazona kusha kuchikuru bwara samvura. Isusu nganga tishukuru. Musu watu wana sana matambuzika na kubiru wakana utashunjalele wani wakuchaka shukuru kushe kuti tukuru bimvrei tese yomi saka ini nangudu shitambile kana mwindaka tupa andi zorele kana mwindaka tupa nyaya andi zorele saka ye shuno shusofa mkukunzu wakufara ni Christmas ya kanaka ni nawe kuti tanti nenda kuziku umpe langaraka kura nguwa na nguwa atayiku atishiku shunguru zika Milano, I know you have Facebook, I say, oh, but she's some number out, but she's in Sekuru Kanengo, but she sent Samara, she did not marry, or she get a mother. The miserable Miss M. Jimmy Jamal is the one, Miss Chantelan. And to go cheap, there's a two to my mother to say, to one in an ambulance, like to run my rocket baby bridge up. My sister's a star and go to a pan over to Funza, but as phone for a man, walk and 14 with my charges young. Iyo warungo chajwa hii chajwa umari zuzo wa chitora umari wakona muna ya kutawa uwezo wa mtichela kudari wa Sekuru Kanengo fidelity mdubarika zuzo wa huku zuzo wa tuwa na Facebook wa nabujiwa umari saka ndinoti makuru koto taka pinda msango taka umbele taka ita bobe kutusenda matutsa ya taka mabata ndi kutora kwa tiki takuno warungo huku mwusumba warungo jeli saka kune haka tole wa umari na mtulisi na petrono ya duwe and then Facebook and Sekuru Kanengo TV kune numbers and the guy said go makasununguka kuno report about police ipa Glenora police station ipa A munese ma report yenyu kunyangwe uri kunze kwenyika kunyangwe uri munhu muHarare tumira hama yako iwe ino report kuti ini ndakaisa mari pana mutulisi andiraisa mari pana Sekuru Kanengo and uyezve kune munhu wofuti zvakare uya ari padhuze kumbata aru sensa na $30 achiwa direct achiti uya border nyama panda Sekuru Kanengo akagare border nyama panda please nzuku uende uyezve ina ndirombese andidi andirombese nzuku ini ndinorapa vanohwara vanopenga kwete kuti we wakona ma video weswa zvimari zvema Nigeria zvakaunganidzwa zvimari zvezvi varikuisa mafotos vaiwesa foto yangu kutora mari nenhamo iri munyika ubvoona ngesekuru andorombesa Sekuru nemari ine handina mari ndotoshupika kudai ndichirombesa kakoini ndotsvage ndoshandira chivanhu ndinongo zvirombera mari yangu ndongozvichira mari yangu saka zvimwe zvinhu zvoda kushandisa kupfungwa wazukura ndichishandisa ipfungwa Sekuru avarombesa Sekuru avabate tsamba itsamba iyoyo Sekuru andobvisa urombwa wacho nokurapa vazukuru saka vazukuru ngati chenjere yakarwana pike yanzi ngati kujiwa sematemba emukariba handiti ka saka musa zvimanikidzire kuenda ku Facebook kana maona zvi Facebook ipose Facebook ndakachipira vanhu vakazokora kunzi enda ku YouTube munoti Sekuru Kanengo TV kana pana Robert tapfuma nei muno tsvaga ma videos yangu muno na number dza Sekuru dzenza kabaira ipapo wakazofona kuzonditi Sekuru nini ndabva kwamuta uya akudhanisa vanhu kuboda nyama panda Sekuru ngana muno mwarari mufidelita akagara kuboda nyama panda Sekuru kana mabuda kunzi vaenda kanati kumarondera kanati vaenda kwamutare kana kuchegutu kana kupi muya kufidelita dare redu isu tinotangira muno mudare mandiri tichienda mberi kwete kuti unoshandwa pafoni wobva wanzi huya kunzvimbo yakaita kungona na kuboda nyama panda ndokwakuendeswa vanhu manje ane imwe namba yanetsa ndikandiita senamba yacho ndibata toishedzera namba iyo yatonetsa iyoyo ndiri kutobira futi chinyi vanhu but I don't know ari zvake tiri kumubata kuti mai vanhu vatakaita mumwe wake avo ndo vakada tichangomiitawo izvozvo hosi isusu hatisi kumbomira nomana natsotsa toda kuti vanhu vazukurongo vasiti vasununguru right namba yake inoti 0776651788 anditika tsotsi namba ikanzi call WhatsApp namba anditika ndodzokodza kuti zvakare 0776651718 ndo namba yatsotsi ari kudirector vanhu anditika saka
ndokumbirisa vazukuru vangu kuti musarasike. Wakazongofona panambe yo waya zviso wona wakunzi uya boda nyamapato zvati ora ndokatovana sekuru vai atiti saka ndona udziripo vazukuru vangu saka nditi ndinoti muwe nemufaro akanaka murodi ma driver u driver musa drive makadhakwa svika ikumba mostraw weni momo ndozata vanhu vanofarisa Christmas hasira kunzwa manjodzi ma accident ndinokudai mesa vazukuru vangu toda kutirarame. Tisazonzi taroiwa nokuti mwe zvinhu unoita zvinhu nemaune ovhoita accident iwo utozati zvandikuita zvinouraya iwo vhoita maune ovhoita accident oziva kunganga kuti sekuru inini ndakaroya haiwa una kuroya asi kuti ukatadza kushandisa pfungwa dzako. Saka tinoda kuti tifambe zvakanaka munzira mumugwagwa tisaite noise. Mapurisa akatimisa ngatimirei tonzwa kuti vari kuti kudii zvavanonga titaure kana mota vesina kukwana mira pasaidi motaurirana ugadzisa mota. Kana iri faini mubhadhara wakafaini kananga vataura ikapo uchibva papolisi vapo uchibva wagadzisa maproblems kwete zvikanzi mota yako haina mawaipa aiwa mapolisi sekuru ndirakutotsigirwa pavanhu vaya vanofona vachiti tinoitira kuzoona kuti upenyu hwana Melisa hwakaita sei. Ana Melisa vaya vanenge vawana kana varume vavo vachitanga upenyu hunowana homu tinofonana naapo neapo vachingotaurawo dzimwe nyaya murume wakaanenge aine vato neprivate life yavo nemurume wavo bose zvinoenda mamwe munhu anenge asingati zvipa social media mwandonofona sekuru ndoda kuuya ikoko ndoda kunzwisisa kuti banje sla hako here ikoko Robert hako here ikoko kuti aiwo isu sipa media tingoisa vanhu sawai vanhu ngaizi pa media zvipa media tinotowirirana. Sekuru mirani padatotsira vanhu vanotobuda pamedia vanototinetsa imimi nei exactly imi vanoti vamwe vanouya pano kuti sekuru hatitange dare kana Robert asipo anditi vanototi itai zvenyu vamwe kusvika auya vakangonanda kusvika vanototi vanhu vatomhanya veiko vomhanya veiko saka vanhu havazvinzwisisi isu satisendi pamedia zvekuti anzi munhu angouya wese tatu media munhu waya wese naye vakomana tutowirira kuti sekuru nyaya iri sekuru da kuipublisha nyika yese hanzi muroyodani muroyodani akazobva pana panenge akura akabva pana panenge akura saka tisei pamedia saka hatina nyaya dzatinese pamedia zvokuti kana munhu akafona sekuru munisa pamedia anozokura tisei pamedia tinoona kuti UK anoya panapa tinoona kuti South Africa dzimwe nyaya tidzimwe nyaya dzinotika pano dzinonda kudzi zvangu dzatinongoita chingodzipedzera pano dzisingabude pamedia dzimwe totoramba dzimwe totoramba daiwa aidzaiwa chinangwa ndichona kudzidzisa vanhu vachisa vanhu tichibudisa media ingonaka kuti mumwe munhu anenge asingazvizivi mumwe munhu ati problem ikuita watapasa pamedia unoda seku problem ya buda pana nhenge ndo problem yumba kwenu izvozvo anditi saka vamwe munhu anenge asingazivi kuti mumwe munhu aita sei tinomapedza saka ndo donjo rokubudisa pamedia kune vanhu vanoda ende uye zvi hatimandikidze kuti sitakubudisa pamedia munhu anototi avega sekuru nyaya yekuti akubudisa pamedia kuti zvifambe zvakanaka. Tichipedzisa sekuru imwe nyaya inotinetsa yanga ichinetsa nevazukuru inyaya yewifi yekutadza kuvaitira matare avo ichocho WhatsApp video dambudziko ratinaro panapa manhu rekuti kuno kwatiri kuno fidelity kunoku tinoita dambudziko renetwork kana kufona chao chaipo zvovhuratange tinoignora vazukuru panguva anenge ndasvika pana vatofanira kubata vanhu 2030 mafoni ndichavashandira vamwe vachivatumira mishonga kumba kwangu pandenge ndabva kumabasa ndifunga ndosana ndakagara ndakadaisa makumba angu anozvimba nokugarwa nae ndakaita ndasvika kumbauda kumboona nguva yekuzoro nokutamba naambuya venyu manje vazukuru vangu ambuya ramboonwaone kwavo andimazvoti unenge ndaneta saka munhu kuti uzobata foni nendakukudika asani ndafanira kuda kukuudza kumana chibhugaro mangwana makusende mbonotaura navo vazukuru vavo saka ndachikumbisa kuti Wi-Fi izvi sofa takagadzirisa hamene kuti zvichachinja iri pazvo sofa iri kuita kufona iri kuita no problem tichipedza sekuru ndauti mupindure vazukuru venyu vamwe vanondibvunza mubvunzo anoti ari kusouth africa ndangopika nyika imwe chete chete anoti ari kusouth africa kutombokana kunamibia kana kumozambique kana kuangola haana mari yekupinda mudare haana mari yebhasi yekuti auye kudare haana mari yekutumirwa mushonga asi ada kubatsirwa ndiwabatsira sei nini sekuru vanhu vakaita sei. Muzukuru wangu zvimushoka kutora kanaka iwe waungoronge uende kuenda kublawai usina mari yebhasi ende undomanidza kutsvaka mari yebhasi kuti ndokuti ukwire bhasi kana asinawo mari hazvikwanisiki asi hatisi kuti tine vamwe vatinotobatsira nokuona nesituation anenge ari toda vati munhu zvakafanana nana piasoni ungachaje piasoni mari idare hazviiti anditi
antu da kutobetserwa takatova fambira takatova fambira kuti vaendera kumba kwao ndidzika saka azvigoneka kuti unga charge vanhu kadai so mari yedare ende vanhu azvinzwisisi chinonzi mari yedare pane mari yedare padare pane mari inosvikwa inonzi mari yemuti ndidzika ndo mari ino pakuti kana ukapuwa chunu chunu nobatidira bose paunopinda kudai tutodeketera kuti mudzimu wako nemudzimu wangu zvofanira kuti zviite tachi zvibatane tichikumbirawo zvizvi kumusha kwenyu izvi zvikufambira zvakanaka ndokupa mushonga wangu kuti ukwanise kubatirira ndoenidzidzi mari yedare saka mari yeobviously inotodiwa vamwe vanoti mari yetsambo kana kunora chako chaiko nemari yetsambo yaunofanira kubvisa kuti tsambo idzo dzidzidzi kuti kana tatora made mukadzi wauri kuti maiko tsambo dzangu dzakaenda ndoramba mukadzi azviite saka tsambo ndozvinoita unit kuti vanhu varambe vari pamwe chete kana usato wa une mukadzi usina kubvisa tsambo usato waora mukuchaya makoto ndiriga aya sekuru tazongopindapindawo dzimwe nyaya siya sekuru nyanenge achitandara nevadzikuru vavo mashoko enye kupedzisira takatarisana nezuva rechristmas ndo nyaya chaiyo christmas ichakutarisana nangu christmas ndiaifunga hangu kuti muchataura apa ndine imwe nhau dzandinoda kutenda ruzhinji rwezimbabwe nevateereri anditika basa tashanda zvakanaka ndinozanga kuti mhuri rakuita se rakunopera asi tine zvakawanda zvatisangana nazvo muzvimhinga mpinyu vamwe vaitsvagira nyaya sekuru vamwe vaitukirira no hazvina kana basa chandosiyangu chekuti kana uchiita basa rako unofanira kusangana navavengi vemanzi kana unge uchinamata usatongosangana nemiedzo waugona kuenda kuchechi unofanira kusangana nemiedzo nerimwe dambudziko riripo ratida tibatsirane iwewe muzukuru neni ndine basi tachikumbira kuti munhu wese kutange izvinhu zvekuta sekuru kanengo munhu wese amupurisa sendada kuti munhu wese amupurisa ndobva ndati iwe neni ndine basa kwete kusunga vanhu zvokunobata vanaivo upurisa huripo ndokuti ngatirwisei chinhu chinonzi mutoriro chinonzi dombo kana waona iwe kuti dombo rokutengeswa apa mapurisa aripo ita informa muzoti vanhu vari apava vari kukwadza vana purizida guri mangwana hatisina utungamiri wemangwana vanhu vedu vari kupenga saka ndirikukumbirisawo kuti vazukuru vangu ngatirwisane nenhau yemutoriro vanotengesa zvinodhaka purizi mbanje mabhurungu mutoriro purizi ngatisiyana zvirikukwadza utano hwevana vedu vatikabereka zvakafanana tingoti iwe unogona kuzviitei kutsvaka mari tikusati kunze kwakaoma hazvo handisi kunyepa angu bati vana vadiki vatambura nechinhu chaichesa satani ndifunga tikatosakashure tine nyaya yemukomana aitoti ndaupira auya kutestify ainzi knowledge weyo ainzi gibari akuti no toda kuti nditestify ndimbodzidzisa mumwe wangu kuti zvinhu zvakaita se zvakaipa saka ngatirwisei nhau yemutoriro kandi nhau yedombo kandi nhau yeguka zvine masita yakawanda kachinhu chisataniya saka ngatibatsiranei tese ndidia bos kunoa zvazvinoita ndine dzimwe nyaya chekuti unogona kundivenga inini handidia kana kuvenga vatungamiriri but achiudza shoko rakanaka ngatiteerere shoko raanenge ataura kunyanya zvakarise kuti chitsigire pava vabereki vari diaspora vari kutumira vana vavo mari dzinonzi mari chaidzo mari idzodzo vapedze kana 1 week kana 2 weeks obva atumira kuti hanzi amai mumba ndangoshaya mari hanzi yango disappear ndofunga ndokuita se ndokuroiwa votanga kunyemberwa amai mumba pane zvinhu zviri kufamba pamusoro pemarata vamwe ndozopedzera ndakaudza kuti ai mwana wenyu handisi makamufonera akakudzai zvakazvakati zvakazvakati toti haana kuroiwa mwana wenyu idombo idombo bosi dombo zvanoita rinoprofita unoona zvinhu zvako wega bosi unonge wakupenga chinonzi kupenga kuona zvinhu zvandisingagone kuona zvaunoona iwe mumasomo ako unoona chipoko unogona kundwa masaundi ndiremwe mukomana anga nemukadzi wake aita akapinda mumba ugara sovanu right ndokunzwa kuti pane munhu pane munhu akasemubhedha wamura saka ndikuona pane munhu pasemubhedha utanga kutorwa mukadzi otozobatiwa nevanhu usungwa orara mangwanisana yatengera bengi mudhapo saka ndo mashoko angu saka mashoko angu inini ekupedzisira ndikumbirisawo vachairi vese
ngatige kumanyai ngatifambe 180 60 kwete 140 kwete 200 kana ndikuzati kuna mwana akatenga mota dzinyowani vanoda kumboinzo kuti patenda kumushatira mbuno vhaira kana kwadhapa kumhanya kutenderera tendera nemotikari hatisuri zvida izvozvo saka tachikumbirisa kuti kana maenda mweta sei munonodzikama panditira saka ndonawo iripo saka ndachikumbirisawo vazukuru vangu vese vari kunze kwenyika uku ngatifarei zvakanaka Christmas tinodya hove tinodya zvinobayirwa hukuna namai handiti ndomashoko angu Kanengo uyo rapa vana Kanengo arapa vana